Regina kukwirana na Taiti. Nemazigaro aya Regina aya, Taiti kwakunoti ma. Unazvoda kupi naiwe Taiti zvivindi zvakadaro? Newe Regina unyari here mwana uya? Taiti mwana chaichai mwana. Taiti wakubuda kuti, "Yei nini handifunge ndinozvara, yei ndazoda." Ungazvare sei Taiti uchikwirana nemazimbuya aya? Mazimbuya aya matsotsi. Vanotora mazidhende voti mpa kumuromo wechibereko. Iwe ugobuda dikita. Apana mwana anobuda, chibereko chakavharwa nemazidhende kuti nda. Regina, Taiti anondishandisa, ashandike naye aindishandisa, peji rangu rikazodi kwakuenda nemurume kunorwisa Taiti. Nemiwo murume wa Regina, kushandiswa na Regina ihure. Taiti ashandike naye nekuti akakushandisa kakakukwira akakusiya. Obvious anga akudawo vamwewo vari kuya nokuti Taiti aishanda navasikana vakasiyana-siyana. Munhu wese waishanda naye aida kutomukwira, handiwaona. Saka Regina anozorwadziwa manje kuti sei Taiti azokwira vamwe vanhu. Aiwa, Taiti ndotsika yake yekukwira vanhu vanoshanda navo. Iwe kana wamuvhurira wadzva. Workmate aishandwe nayo Regina. Workmate aishandwe nayo. Aikwirwe nayo, aikwiranwe nayo. Ukakwirana nemuworkmate unodzva mangwana nekuti workmate munhu anenge achitora vanhu vakasiyana-siyana achiekta navo achivaisa. Iwe zvakazosvika pakukurwadza. Wakunodedzana nemurume kuti handei tinorwisana naTaiti. Regina unonyadzisa. Iwe murume wako wakambomuudza here kuti Taiti akakukwira? Nemazigaro ese ayaya kwakuumburudzwa naTaiti. Vedu webu nyika umuka. Aiwa, zvakaoma. Kuoma chaiko kuoma. Regina unonyadzisa. Ndiwe wasvitsa kuti Mailoka vazorambana nemurume wavo muzuva ranhasi. Ndiwe Regina. Ezvino waabhizi kuti sendera musho waMailoka kuma inbox kuda kuti tivanyadzise. Iwewe yako futi usei uchikanganwa yako. Anditi wewe ndoita kuti Taiti anokwira zvemhando yepamusoro. Taiti anonaka, singaiti anokwira musamudherere mwana we. Regina, sit down. Chimboregera vana Taiti kwirwa nemamwe mazera. Taiti mwana mudiki uya. Veduwe, nyaya dzemaskitidzi dzichasvitsa vanhu pakaoma chokwadi. Pamwe pacho vanhu havachazeze vakungoti chero yavaita chero vakwirwa. Muindastri umu hamusi mekuti ukaekta nemunhu wakwirwa naye, waekta nemunhu wakwirwa naye, unofumurwa, unozosvika pakurwadziwa nekuti vanhu vemaacting vanoekta nevanhu vakasiyana-siyana. Paya wazoona uyu Taiti akukwirana nevamwe zvakubayaka. Saka iwe waifungidzira kuti Taiti atova wako here naye Regina. Aiwa, Regina unonyadzisa. Kunyadzisa uri hure chaiko. Just imagine nemazita ako makurukuru aya. Taiti kunoti ma pamusoro ipapo. Regina, hatidi kuburisa nyaya dzako, imbotirega. Tinogona kuburisa nyaya dzako kubva musi January kusvika December iwewe. Wakakwirwa. Kana usina kukwirwa, uya undi-challenge. Wakakwirwa. Zvese zvawakanga uchitaura Taiti akazondidai, akazondikwira ndakadai. Tinozvifumura Regina. Tinozvifumura. Nhasi zuva reSunday. Usada kutipusha kuti tikufumure kana tiswere tazadza zvimwe zvinhu maWhatsApp group. Zvimwe zvacho hazvitenderwi kuti tizviyanike panapa nemukomana uyu muridzi weFacebook. Regina uri hure, wakakwirwa naTaiti. Wakwirwa naTaiti wakazopedzera wakuita jealous naTaiti nokuti Taiti aishanda nevasikana vakasiyana-siyana achivakwira. Saka iwewe ngosade manje kuti Taiti uya achikwira vamwe vasikana. Waifungidzira kuti iwe ndiwamupedzera. Hapana kumupedzera kwawamuita. Iye ndiye akatokupedzera. Kushandisa uchitwa maskiti uchishandiswa zera rako irora unyare naiwe Regina. Pamwe pacho dzungudza musoro kuti aiwa izvi hazviite izvi woramba so kana usingagone kuramba dzungudza musoro. Ndiwe dhaka here musoro wako usingadzungudzike iwe.